wangu. I was so excited kuti right, ndatengera mwana something special, ndatengera mwana maruva special ari unique, ndakuendesera mwana boys rangu. Apa little did I know kuti aya maruva ndeyekumakuva. Ndichisvika paya she introduced me to asvika nefriend yake, anzi this is my friend anonzi Tadiwa, meet Tadiwa. Nditoenda wangu njimutarisa wangu kamwana kakatadiwa kachi katonaka wangu, aitotamba neshamwari yakanaka. But boys rangu, mwana watadiwa wachanganika mukadzungu so achitongondimhoresa achitoti nice to meet you Brian, how are you. Asati atombopedza kutondimhoresa kutoti condolences, I can see wakabata kumaro yekumakuva, who died. Wangu ndakarohwa neshoko nerelief at the same time, kunzwa kuti boom, kurohwa neheart attack kuti right. Madays wayo kwakusati kwane covid, kwakusati kwatombone covid, but ndakarohwa necovid oni nevariant zvese kahwana kanyatsunzwa kuti right pair masymptoms ese akandirova musiwo nanzwa kuti right mawana atanga, but notiziya manje marasta atipererwe. Ndakabva ndanoti uyo mfumu, ndikabva ndanouraya sekuru vangu pasipoti kuti fi waizi inzwa manje. Chandakanoita manje ndanditi I know sekuru wangu wakashaya about 2 months back, so ndova ndiri kuendesera maruva pachipa guva ravo, so don't worry. Mimi akabva no, you didn't tell me. Ndano by that time tasati akunyatsowirirana waizi kai kanonzani Katadiwa kachonitarisa, kainitarisa nikamukaluku. Little did I know kuti Katadiwa akafriend aka kuko vangu vachidiscuss, mimi anga achidza Tadiwa pane mumwe mufesi anonzi Brian, chiangondinetsa I don't like him, but anoita zvekutengesa zvekuchinja mari zveikokeshi. Uyo Tadiwa achitouyo achisvika achindiona, ainge atoitawo love at first sight narasta. Wangu aibva achiti no, nice to meet you, kakudzokorodza kundibata ruoko ati nice to meet you Brian, ini ndakuenda ndanangopfuura ndichingoya kuzongokuona friend yani yaMichelle. That's okay, kachienda Michelle achibvasara ndivatoti nini chindiwa ndatoti so apa ndandakufanira kutopretenda as if ndokumhanyira kumakuva kandakutora rapa ndakutesa ndakutoenda kwachibvata no ndanchimhanyirawo kulecture, so can I come see you after lecture rangu ri kupera na5, ndikaenda kudining, can I come see you kuma 7 p.m. Are you busy? Unenge uri busy here? Unongotiziya boys, inini even if dai ndandiri busy boys, ndaida kuona mwana inge opportunity, ndati no, I won't even be busy, ndendisitombori busy. Unouya ndichingobva ipapo boys rangu ndakanotsvaga team rangu, ndakatanga notsvaga speaker boys rangu, tikazati right masports atanga, takaenda wangu ndachema zvangu.